icho kwadi muri Zimbabwe poshongora segment Washington marimira mbare live nasi ndiripo pakukwikwidzedza mutupo mambunzwe ndichitaura nezvachiyera Dhuma sandi mamoyo ariti naMamoyo moyo inzwa sandi iwe ndiwe unoziva kuti uri mamoyo nokuti uri mamoyo zvauri mamoyo kudaro muri Zimbabwe kuti mamoyo akakosherei vakanakira papi sei vachizorova hana kana usina kutora mamoyo mumba hona mukati yes one Mana mamoyo ngesa yes kuchena ganda remvura ndore kwateya mana mamoyo chena yes vale ganda remvura alright ndikada kudzikadzika bata rega nditaure nemurandakadzi ichokwadi muri Zimbabwe tuba poshokora segment ndinaye sandi pambare pamusika ndirika zvandinasaki ndambotaura nezvachiyera iko zvose ndiri kutaura nezvamamoyo tuna kuti tinzwisise muri Zimbabwe varume vakawanda vamwe vasati varoora varikuda kutsvaga ndorora mutombo upi but havauzivi ndobata chiyera here ndobata mamoyo makanakira pakakosha munogona rudo ndionazora mafuta ndobikira kamutsa kana asikati kamutsa nezati nebhekoni kane kasoseji muriva kuti nhasi sandi tikapinda murudo ndikati wamudzimai wangu ndakunogeza unonditakura uyu ndimamoyo naMamoyo panyaya dzerudo dzandataura dziya ndinonzwa seki vanhu vanoti dzimba dzanaMamoyo dzakaputsika ichokwadi handei panyaya dzekutsvaka nokuti nguva yatiriveiko aizivi kuti baba ndinoda chinotsvaka